We cannot continue like this. So ndino kumira kuti mutiudzewo matanho amuchatora from tomorrow. Mukasaita izvozvo ndakunoita agent application kuhaiko kuti mbomira kugara kuti munhu wese atestwe nekuti danger yacho manyungu acho ari kuincrease. Tinokumbira kuti zvakare nenyaya ye information centers takagira tataura kudara. Mari yacho chaiyo. Uku mari dzakaona dziri kuenda kune vanhu vari kuita kuba kucovid-19 kasi mari chezvo tiziende kwatiri tishandira dzwani. Mari yekuti vanhu vari kuita corruption iriko. Mari yekuti tiite mabasa haiko. Saka chii chatinopasa munhu? Tione kwatiri parliament tinokupasa mari inongopiwa chii.